right. Welcome to Rutech TV. Nhasi uno tasangana na mkoma Simple na Vega Solid Records. Varume tine ma questions atinawo. Two ma questions. Kana kuti one question ine vanhu two mukati. Tanzwa kuti mune ma artist amuri kumbofamba nawo amuri kumborekodha. Atoda kunzwa kuti mune zvakanyatsokwana here mufungwa mawo. Toda kubvunza kuti vanchoga na culture love pfungwa dzavo dziri right here kana kuti vanotopenga zve pa real life yavo. Why mati vanchoga na culture love? Toona zvima video zvavanoita kana masong avanoita, for example mumwe anoimba song yemabanana ototi mabanana mumwe bva atouya bva atotanga kutoshuta video ari mumashanga achiita sei akapenda kufesi. Amenoti vanenge vari right here. Jamani, nyaya yemukuimvere handingangoti kuona chii kuna vanchoga ya vanhu kuona kwavo waisi vati vanchoga anoita sei anopenga, but ndo pane kastatement kake kuti without art you never rise. Saka ini ndiri kuti vanchoga hapenge iart watomukana kana musoro make mutopo. Aiwa hapo right. Tanchiti zvimwe tikazosangana naye murodhi muka mutogona kuzopinda busy akupenga ko culture love. Culture love. Solid taura chokwadi. Culture love. Taura chokwadi. Vakangofanana na vanchoga. Aiwa. Ukaona kuti imi muda kuvharira kozi vanenge vachirekodha kustudio ona. Taura chokwadi mara. But mukona imimi makuru wani. Iri basa rakapera kai. Woza ndikuona imimi mukutoziva kuti vanhu vanorekodha kustudio. Saka benzi chairo mudhara aripera kauya kustudio. Apa ngone kamwe kampengero kawanoita so. Kekuti anenge achinzwisisa but achitopenga. But mukona kupedza nyaya yemakuru wanika tinongotora ngoti mati Juma mezi tinozongofonera vanchoga na culture love motisa pa screen toona kuti zvakamira. Saka alright tichazoshedza vanchoga na culture love toona kuti vanopenga here zveshuwa kana kuti vari right.